tichanotora zvakare chimwe chikafu kuitira kuti tibatsirane nemhuri yavagugwe kana kuti manjiva. Madzimai amuri kuona pano ndo mamwe amuka makuseni ekuvata pano vachibika kuitira kuti zvinhu zvifambe mune zvakanaka. Tinoda kuzvitenda izvozvo. Hakuna munhu angatsasaanhasi, asi kubatana kwenyu vanhu vose toda kukutenda zvisingamboiti. Dai maramba makadero. Kumusoro uku kwamunoona kunhu kwekuti kwakugadzirwa kuti mbuya vedu, mbuya varuva saka varume vese vamuka makuseni kuti vange vachitanga kubatsiridza zvakare kugadzira musha wedu munyowani. Saka tichataura nevamwe vanhu pazuva ranhasi, asi panguva ino makuseni tisambotora hama uyezve nevavakidzani. Saka tichati murume mumwe vambotaura zvakare pamusoro pemhuri yavagugwe. Vanhu vazhinji vanogona kunge vasingazivi kuti uyu ndiani uyu ndiani, asi pari zvino timbokwazisa sabhuku, kunyanyanyanya sabhuku. Ndo sabhuku mautsi vedu ava vatanyanya kushanda navo. I think mavoice notes mazhinji taimarekodha patanga tiri kumudzi tichibatsiridza kuti mhuri yaBaba Ruva inge ichichengetewa. Vasipo, hakuna munhu usingazvizivi paindaneti. Uyezve ndofunga mubhuku rino rekwasabhuku mautsi kuti Baba Ruva takambovatora vakamboenda nesu kumudzi kwatakanga tichivaka chechi vachishanda vari assistant. Asi munhu wandakanga ndichinyanya kudhila naye panhau yekuti mhuri ino iwane chikafu, zvipatara zvese zvamainzwa kuti kwaendwa kuzvipatara, maairtime zvose, ndisabhuku mautsi. Toda kuvatenda. Handidi kureva nhema. I think tichazokumbira vanhu futi kuti vatende zvokwadi nekuti baba vakashanda. Vanogara kure nemashops asi vaita up and down almost every day. Chimbomhorosana vanhu sabhuku mautsi pamwe vanhu vakukanganwa ifesi. Makadini haisi tinofara hedu tiri pano pamusha vafana manjiva. Shuwa zvinotaurwa ndizvo chaizvo. Ino mhuri ino ava varipo ava ndo vakaipa rubatiro kuzinga kutaurika sokuti pangava pakugwara mhuri yakambosvika pakugwara yose vari 6 tikaenda navo. Ini ndinotora mota ndobhadhara mota ndinotaura una Sheroni ndazotora mota ndienda navo kuchipatara kwanzi kunondika mapilizi ndobvisa mari yangu ndotenga mapilizi sokuti Sheroni anenge ari kuru. Ndotenga mapilizi Sheroni ozonditore hake mari yake asi ugwere hwapfuura tarabisa munhu. Ndingodero kusvika panai vaukuya vatinochengeta nhasi. Ndinotenda Sheroni aindira mimi ese hongu mota takati kuwa navamwe vatigere navo. Tina vanhu vane dzimota ene takaita rombo rakanaka. Wangosvikira vane dzimota munomurai havarabi. Takataura kuti inganobatsira vamanjiva vamba vasingarambi. Chatakura uderi vaendesa kuhospitari kana panotomva tisina kuda asi pamwe deta ikangotaura ndabvisa mari yakati yokutakura mhuri kuti iende kuchipatara nemapilizi varingaiti asi nenda mudini taabetsera pakuere kuti tinotendesa izvo zvaisenza muri namagirosari ndaenda ndotaura nomunhu wechitoro kuti kunodika zvakati chiwiri ana Sheroni tatora zakati zakati fulawa chinyi zvese wotumira mari yake ndirimo mugirosari imomo auya wakatakura kuzopa vanogwara nayo vachidetsereka. Saka sabhuku kuda kuti imimi mumbotipa introduction kuti ava ndiani? Ava mukoma wavo waBaba Ruva mhuri wekwavo. Vanoti mukoma mwana womukoma waBaba Ruva. Handiti mona ndivo vabuya pano kuzochema nesu. Ndimainini ndivo mai vauya kuzochema mai vavo. Saka kati tavavona soni zitasukunuka zvikuru zvokuti kuviga munhu pasina hama dzake nezitasukunuki zvavaita chido chaicho ndokwavabva vabva kure vabva kumanda vabva kumanda mavo kuno mufambo kuuya kuru asi vakwanisa kuti vauye vaone panochengeterwa mai vavo. Tinotenda nezvavaita.
saka izvozvizvi kakuona izuro paya tikambotaura 2 seconds ndobva tazomhanya saka toda kuti muudze vanhu kuti zita renyu munonzani vatsanangura zvavatsanangura kuti hamaini nechii nasanda zvibata. Right, inini ndonzi Ezekiel Maswavike Komichi. Ndiri mwana womukoma wababa Tinei. Kurira kuti mai Tinei ndimai vangu. Right, ndikomenda zvinhu zvandiri kuona panapa. Inini ndingati zvechokwadi pakafamba Mwari. Ndisati ndaenda mberi zvangu ndoda kuti nditengesa kazhinji development network inoitiwa sabhuku akazangwani support imi zvamakamuita izvi ndinosungunuka nazvo zvokuti matendero ndiri mumashayo. Vanhu vamunonyanya kufanira kutenda maitaura inyu zviri kuti ndiwo pafurandi asi ini ndinogara ndichiti vanhu vandinotenda vanonzi maShemarians vanocontribute kumapurogiramu akawanda akaita seiwa atinoita. Saka ina haunde ndipo pafurandi ndichiita zvokusvetuka ndichitamba nevamwe asi ini mari handina. Vanhu vanonyanya kubatsira vanonzi maShemarians bhidhi vari muno muZimbabwe kana kuzvekwenyika ndovo zvakare vanhu vari kutenga chimwe chikafu chamukona ndo chamwe chatikunotora zvakare. Toda kuvatenda ivavo. Tinovatenda chaizvo asi nyange zvichivatenda hedu acho tinowanzotanga kutenda watumwa mberi wasvika mberi ndiwo totuma kuti chinda unotitenderawo kuno vaya vakakutuma kuti hai zvamunotiitira izvi zvinoti zvatisunungura ndizvo atinotenda. Saka izvozvo toda kuenda kumadzimai uko toda kuenda kumadzimai saka leo tomboendawo kumadzimai hatitika asi tikufara kuti urongwa hwedu huri kufamba zvakanaka ndizvo zvatoda kutenda Mwari izvozvo handiti. Saka pane mumwe munhu futi kwatiri kukanganwa kutenda ndofunga pano zvinhu zvese kuti zizomira kudai kanzela Tizai ndofunga musati mavaona kanzela Tizai ndo vakatitambirawo zvakare patikauya mumubhuku. Saka ini nangu ndofunga sandavaona asi ndoda kungoti ndivatende in his absentia kuti vakaita basa vakatigamuchira munzvimbo muno nana DA vavo nama MPA setinomatenda handitika zvese namasabhuku hatina munhu watinoti hatiti totovatenda vese protocol yakanaka nguva zhinji. Alright, saka izvo zvitomboindawo sabhuku motiperekedza here kautoda ndainawo sabhuku iripo head of department